Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: zvinongotyisa hazvo. Ndaisiti vanhu, you have to lock my profiles enyu kuFacebook. Zvino kana kuine vamwe vanotora mazita nemasurnames evanhu vobva vachizomashandisa pamhiko so that unge uchizosangana nemaproblems uende kudare kwake munhu iyeye, zvinenge zvofambiswa sei pakadaro? Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu omakaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti iniwo ndiri murume ende ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndichiuya pano ndikuda kukuudzai izvo zvandinoita ini namukoma wangu nemudzimai wangu, nekuti tinoshandidzana tiri vatatu. Saka basa iri takatanga kuriita apo patainge tichiri kuSouth Africa. Saka mukoma ivo ndivo vainge vachiita zveuprofita. Vachiita zvekuprofita kudaro vakabva vachizotanga kuwirirana neumwe mudhara ainge ari wekuMozambique. Mudhara uyu ainge ari n'anga, then ndokubva mukoma vachizoendako kuMozambique. Vakati vaenda kuMozambique vakabva vachizopiwa imwe tsvimbo yavainge voshandisa. Tsvimbo iyi ndiyo yakavapa masimba kuti vange vachizotanga kuunganidza vanhu, because ipapo vainge vari muprofita but vari under umwe munhu, but after that vakabva vachizotanga ravo sowe. Then ndokubva vachizondiudza kuti sezvo chechi yainge yakura vainge vava kuda kuti ndinge ndichivabatsira. Ipapo tainge tichiri kugara kunonzi kuRustenburg, ndokwavakatangira chechi yavo. Saka in faith vakabuda muchechi mavo vakazviita bishop, vakatanga sowe ravo muRustenburg. Ndokubva tachizotangawo kuenda kuchechi kuya namai Mupfana. Mukoma vangu basa ravainge vachiita rainge riri replumbing. Vakachizobatsira umwe mudhara muSouth African ainge aine maproblems ainge achisangana nawo, ndokubva vachizomubatsira. Vakapiwa motikari, kainge kari ka Nissan Champ ka 1400, but it was something. Mukoma ndo motikari yavo yekutanga iyoyo. Kubva ipapo vakatanga kungopiwa mari, tichitoona kutoti zvinhu izvi zvazvitori nemari zvekubatsira vanhu, nekuti hapana paunombopa munhu tsanangudzo ukasazomubhadhara, ende vamwe vanozotodzoka zvakare kwauri vachizotokupa more money kana kuri kunzi zvinenge zvaita. Saka mukoma vakanditi chisiya basa. Ndokubva ndasiya basa, ndainge ndichishanda sadriver ndikatanga kuvabatsira. Taifamba mukoma nashe tichibva kuJoburg tichienda kunana Venda uko, uye zvekare tichienda kunana Durban kana Cape Town. Takatombodaidzwa noumwe mudhara. Mudhara uyu ainge ari weko kuSouth Africa ikoko, aiva nechidumwa chake, but zvachainge chakaita mukoma chainge chingori chinyanga. So mukati menyanga yacho iyoyo mainge muine chimwe chimhuka chainge chirimo, saka aipota achidira ropa mukati menyanga, chinhu chiya chichinwa ropa. Saka iye achitaura anoti akaenda kuMozambique mazuva awo paainge achiri kushandira imwe kambani inonzi Sasol. Saka hanzi vakaenda semainjiniya kuMozambique. Variko ikoko ndopaakabva achizotsvaka munhu aikwanisa kumupa mushonga wekuti sikarudzi yake inge ichizokura, nekuti aiti sikarudzi yake yainge iri dikisa. Ndokubva achizobatsirwa neimwe n'anga yekuMozambique. Paakaona kuti yainge yawedzera size, akaramba achingodzokerako kuMozambique ikoko kudzamara azotokumbira kuti ange achipiwa transfer kuti anga achinoshandako kuMozambique as an engineer. Ndipo paakazotanga kushanda kuMozambique achizonopiwa chidumwa ichocho, iri nyanga yacho yainge iine chimhuka mukati. Akanzi unofanira kupota uchiuraya huku, then wobva wachizoisa ropa munyanga iyoyo. Paakazodzoka
kuCape Town ndokubva achizotanga kuita mari. Ainge aine dzimba dzakawanda murume iyeye muJoburg zvekare nemuCape Town, akaisa maloja, but anoti mushure mekunge azokanganisa mhiko, nyanga yake iyoyo ikazobatwa nemunhukadzi. Ainge ava kuti kana akauraya huku sezvaaigara achiita, akaisa ropa racho mukati menyanga, yaibva yachizotanga kurutsa. Kudzamara azochekeresa mudzimai, akachekeresa mwana wake wekutanga, akagara kwemakore nemakore. Zvino paakazotsvaka mukoma wangu, chainge chava kuti chinoda zvekare ropa. Apa ainge asingadi kuchekeresa mwana wake mukomana, ainge ari iye ega ainge asara achiri mupenyu, apa kuti ange achipa zvekare umwe mukadzi pamuviri. Iye ainge achiti akaedza nepose paainge achigona napo, asi zvakatoramba zvachose. Saka ndipo apo paakazotsvaka mukoma wangu, ndokubva vachizobata chinhu chiya vakachipisa mukoma, vakapisa chikwambo chiya zvekare nenyanga yacho, ndokubva vachizopiwa mari yakawanda. Mari yatakapiwa yainge yakawandisa mukoma because yaisvika kuma100 and something thousand. Mukoma vakabva vati tava kutodzokera kumusha, saka vakazosiya sangano ravo mumaoko eumwe murume uyo akazobira futi mukoma wangu iro sangano raainge akasiyirwa ririko kuRustenburg. Mukoma vakati vainge vasina basa nazvo, so takabva tachizoenda kuMozambique tiri vatatu mukoma, tikabva tachizonopiwa umwe neumwe tsvimbo yake. Iniwo ndinorapa, mudzimai wangu anorapa, mukomawo vanoita zvavo. Saka inini ndiri more interested mune zvechivanhu than izvi zvekuchechi. Hongu kuchechi ndinoenda, nditori muprofita mukuru chaizvo muchechi yamukoma wangu, but iniwo ndiri n'anga. Saka ndakabva ndachizovhura peji rangu paFacebook. Ndavhura peji rangu ndikabva ndachizotanga kuposta ndichidzidzisa vanhu zvine chekuita nezvechivanhu. Ndikaona kuti vanhu havaburitsi mari dzirimo muvanhu umo, zvekuti seng'anga unotofanira kutoti unge uchitorarama upenyu hutori bho, ugerewo kumasebhabhu sezvo unenge uchibatsira vanhu. But ndakaona kuti vanhu mari havaburitsi, vanhu vakaomera matambudziko, vanhu vanenge vachisangana nawo asi vanenge vachida kungobatsirwa mahara vasingadi kuzokutenda futi. Saka ndakaita nguvawo yakareba kuda kwe2 years ndichidzidzisa vanhu nezvechivanhu, but ndaingoona kuti kungodzidzisirawo vanhu mahara ndichingowana macomments nemalikes, ndikati izvi zvazvinenge zvisina kana pundudzo, because mari yandiri kutowana inobva kuchechi itori mari yakawanda zvekare, nevamwe vanotouya pamba pangu vachida kubatsirwa neni itori mari inenge yakawanda. Saka nerimwe zuva mukomanashe ndakati ndaperekedza umwe bhururu wangu zvekare kuMozambique, ndopa ndakazoti ndiri mumudare rasekuru avo vanopota vachindipa mimwe mishonga zvekare nekundisimbisa. Ndakabva ndachizongotaura navo ndikangoti sekuru, inini pane zvinondinetsa. Vakanditi taura neni muzukuru wangu. Ndikati sekuru, ndiri kuedza kuti ndinge ndichidzidzisa vanhu zvine chekuita nezvechivanhu, but vanhu vari interested asi havadi kuzoburitsa mari. Zvino kana vasingandipi mari, simba racho rekuti ndirambe ndichidzidzisa rinozobva kupi? Vakabva vati ivo vainge vachida kundigadzira, saka vakandigadzira mukoma, vakandipa zvekare rimwe zai iri ndiro randinoshandisa pamhiko idzodzo kana ndiine munhu wandinenge ndaona pangava pari pamaFacebook kunyanya, munhu iyeyo ndikaona sekunge ane mari yekuti anokwanisa kundipawo something, ndinobva ndazoshandisa zai iroro ndomushandisa zvekare pamhiko, so that ange achizouya kudare kwangu ende ndobva ndamubatsira, asi kunenge kuri kungobvisa zviya zvandinenge ndakaisa paari, sevanhu vaya avo vanotumidzira zveshiri zvorova kana mwana wako wobva wachizoenda kwaari wobva akubhadharisa, yeti zvinenge zviri zveshiri zvake. Saka ndakazoti ndadzoka kuno kuZimbabwe ndikabva ndachizotanga kuita izvozvo. Ndinenge ndiri paFacebook ndichitevedzera magrupu akasiyana siyana evanhu vaya vanenge vachitsvaka help kubva kun'anga, kubva kumaprofita nevamwewo in general. Saka ndakabva
ndachizoti one day ndakagara ndakasangana nerimwe gurupu remazimbabweni ari kuuk, ndikajoina gurupu riya. Ndapinda mugurupu muya ndopandakaona kuti kuingawani zvandatowana mugodhi wangu wemari. Zvandinongoita ndizvozvo mukoma, ndinongodownloada mapicture evamwe, uye zvekare kana ndikaona kuti munhu anenge akaloka profile yake hazvina mhosva, chandinoita ndechekuti ndinongonyora zita rako pasi, zita nesenemu. Kana ndadaro ndine rimwe girazi iro randakapiwa nasekuru vekumozambiki, saka ndinobva ndachizorara usiku ndakanyora zita rako ndakariisa pamusoro pegirazi iroro, asi ndinenge ndakaisa zairiya pamusoro pekachipepa kaya ako kandinenge ndanyora zita rako. Then ndinenge ndatotaura mhiko dzekuti iwe uchasangana nemaproblems akadai kunyange uriko kumhiri kwemakungwa ikoko, but une maproblems awo auchasangana nawo, ende maproblems ako kunyange ukafamba, kunyange ukaenda kupi, hauna munhu achakwanisa kukuyambutsa. ndini ndichava zambuko rako, mari yako ichaperera muvanhu vanobatsira kunyange ukanamata zvinengei. Asi mhiko yangu yandanyora pasi ndeyekuti matambudziko ako achaperera pandiri. Ende ndikagara ndabheja mukoma, ndine imwe ring yandakapiwa. Ring iyoyo ndiyo yandinoshandisa pandinenge ndichipika, zvekuti kunyange ukanzi waenda kuNigeria, kunyange ukaenda kupi, hakuna anokwanisa kukubatsira, nekuti mumweya ndinenge ndakatobheja, ndakatopika kuti dare rako rinofanira kuti ringe richizouya, ndini ndinokwanisa kuzoriparadza. Ukauya nedare rako, ndini ndega ndinenge ndiine mvumiro yekuti ndinge ndichizoriparadza. Ndokusaka vanhu vazhinji vachiti vanofamba vachafamba vanenge vasingazivi kuti panenge paine umwe anenge akavabatsira, uyo anenge akavapikira mhiko yakaita semhiko iyoyo. Ende hakuna n'anga, ukanzwa n'anga inenge ichikuudza kuti inokwanisa kukubatsira, inenge ichida kungokudyira mari. Munhu zvaangangoita ndezvekuti anokuudza kuti enda unoona nhengi, ndiye anokwanisa kukubatsira, ndiye anokwanisa kukupa zambuko rako. Saka ndinotongoshandisa zita nesenemu kana kuti picture kana ari munhu anenge asina kuloka maprofile ake. Ndobva ndachizotanga kudaidza mhepo dzimwe dzinongombeya nenyika, dzobva dzachizotanga kukuteverera. Kune dzimwe mhepo dzinokonzeresa zvirwere zvakasiyana-siyana, uye zvekare dzimwe mhepo idzo dzisingadi chakanaka dzinokonzeresa kuti ukabata mari iyoyo inenge ichingotsakatika. Dzimwe mhepo ndedziya dzinongofamba, dzinenge dzisingadi kuona vanhu vanenge vakagarisana. Pane imwe kapo yakambobva kumhiri kwemakungwa mukoma, vainge vakasobva muno muZimbabwe kuda vainge vatova neabout 15 years, vakauya kuno kuZimbabwe mukoma vachiuya kuzoona inini, nekuti vainge vava kuda kuita divorce. Mukadzi wacho ndopa akazongorota, ndokubva aenda paFacebook akasecha zita rangu akasangana neni, kwava kutanga kutaura neni, akati sekuru ndakakurotai, ndikati uyai kuno. Vakauya mukoma, mari yavakandipa ndikatenga motikari. Umwe ndiye anongotanga kungoti akashanda anonyimwa mari kana kungodzingwa basa for no reason. Vazhinji vacho vanondirota sekunge vanenge vachiroteswa nevadzimu vavo kuti kana ukaenda kuna nhingi ndiye anokwanisa kukubatsira. Ini hangu nekuda kwekuti vanhu vanenge vakandiwandira, handina hanya nazvo. Kunyange ukaignora vhiki, mwedzi kana gore, ndinozviziva hangu kuti kana ukanyatsokuvaviwa neupenyu unosvika pakuuya wega mudare mangu, eventually unouya chete wobva wachizondipa mari yandinenge ndichida kubva kwauri. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta muzongondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ini ndakazviwanira mugodhi wangu wandinongomora mari. Vazhinji ndivo vari kumhiri kwemakungwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukoma, ndiri n'anga yechirungu, I have found a gold mine. I target them in the diaspora, especially vari kuUK.
strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Saka zvoitwa sei? Because ivo vari kuti zita nesurname vanongonyora pasi, then vanorara vakazviisa pamusoro peglass ravakabva naro kuMozambique voisa zai pamusoro. Zvese zvavanenge vataura hanzi vachipika mhiko dzavo. Zvinhu izvo zvanzi zvinozosvika pakuitika. Zvinotyisa izvi. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakanzwawo confession yeumwe musikana uyo ainge achiti ane dhara rake iro raari kufambidzana naro but haasi kuda kuroorwa naye murume iyeye. Ndinongomupawo advice yekuti dai agara asiyana nazvo. Iniwo ndakaita mistake iyoyo ndikazosvika pakuuraya mwana wemurume, ende murume kusvika pari nhasi haatozvizivi kuti ndakauraya mwana wake nemistake. Mukomana acho zvakaitika ndezvekudai, ndakati ndichiri kuhigh school ndobva ndatanga kudanana nemurume uyo akazondiroora, but ainge ari mukuru kwandiri. Akandimanikidza mukoma ndokubva achizondipa pamuviri. Akabva achizonditi ndige ndichimutizira. Ndakamutizira but ndainge ndiine mukomana wangu. So mukadzi wacho iye paakanzwa kuti kwainge kwava nemukadzi, akauya akaramwa vana vake vose, akandiramwira vana vaya. Vana ivavo mukoma ndakatanga kuvashungurudza. Then nerimwe zuva mumwe wacho mudiki akabva achizotanga kuita musikanzwa. Ndakabva ndachizomutora, ndainge ndichida kungomuchikidzira mukoma. Ndobva ndaenda naye mutoilet ndikati ndinokurova. Apa ainge achida kuenda kunotambira panze kuchinaya mukomanashi, achiti ndikuda kubuda panze ndinotamba. Ndikaenda naye ndikati handiti hauchiki mvura. Saka ndakabva ndachizotanga kumunyika musoro wake muchemba. Saka akati achiita nharo, ndakangoita sekunge munhu abatwa nemhepo yakaipa. Ndikabva ndachizomudhonza kwava kunomurasira kwakadaro uko. Akaenda akanorovera nemusoro wake pasinki. Saka ainge ava kungogara achingoti mama mainini ndiri kunzwa musoro wangu uchitema. Ndaimutengera madiscipline mukoma, ndichimupa madiscipline ari overdose because ndakaona kuti kana ndikamupa 1 pills ainge achingoramba achingochema achiti musoro wangu uri kutema. Apa ndainge ndisingadi kuti murume ange achizviziva kuti ndo zvainge zvakaitika. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti na uyu ainge akatoita internal bleeding, akatokuvara. Saka ndairamba ndichingomupa mapills. Kudzamara ndava kumupa mapills 4 kana kuti 5 panguva imwe chete. Mukoma mwana uyu one day akazongomuka akafa. Ndizvo zvakaitika izvi mukoma. Murume wangu akachema, iniwo ndakachema nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti mwana ndini ndainge ndakamukanganisa. Mwana uyu ndakamboita nguva ndichimuona, ndakazobetserwa nomumwe muNigerian. Murume wangu ainge aine maflea markets panguva yacho iyoyo. Saka paiva nomumwe muNigerian uyo waaiwirirana naye. Ndakangotaura naye ndikati ndibetserewo, ndiri munhu anogara achingoona zvipoko. Handina kumuudza kuti ndainge ndichiona chipoko chemwana wemurume wangu wandainge ndakauraya. Saka akabva achizondipa mimwe mishonga yandaiti ndikageza nayo kamwana aka kaitikana kakauya kwandiri kachibhururuka, kaibva kachizotanga kuchema kubva kabuda mubedroom kana kuti macho mandinenge ndiri umwe makanenge kandiwana ndigere kana kuti ndichiita washeni kana kuti ndichiita sei, kubva kachizotiza kudzamara ndava kusamuona mwana wemurume wangu. So advice yangu kumunin'ina uyo ndeyekuti kana usingakwanisi uchiona kuti hazvimo mauri zvokuti unge uchizochengeta vana vemumwe mukadzi, gara wasiyana nazvo. Ini ndakangomanikidzwa kuti ndige ndichichengeta vana vemumwe mukadzi ndikabva ndachizouraya umwe wacho, but zvakaitika nemistake. Mwana iyeye ainetsa, aiti akatanga kuchema ainge asinganyarari. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mwana uyu aita akatanga kuchema ainge asinganyarari. Apa musi wacho hanzi kwainge kuchinaya ndokubva atanga kuchemera kuda kuenda kunotambira panze. Ndikati handiti hauchike mvura, ndokutanga kumunyika muchemba. Ya, pakaipa.
let us talk about it in the comment section.